baba munguwa ino ndinoisa muchinji kwamutatu ndichisa upenyu hwatawanda secolors temusamuro wehitmaker. Mwoyo wangu ndinokunamatira namuzita raJesu kuti nguva idzodzi neni ndakadzipindawo. Inguva dzakaoma dzekuti mukadzi auda kutitaurira zvekumunondo nekumusasa, ndo pandinoona kuti Satani anouya nekumadzimai futi kwasi Mwari tibatsirei futi vadzoke futi vakadzi vedu, nekuti hatidi kuti tese tiite mabhachura aMwari. Mwari munoziziva imimi kuti Bound haana kuzombopostawo kana kuita sei pamaInstagram. Ameno ndiyo Instagram here kana Christmasgram. But Instagram hatina Instagram yaBound achiti sango anobika mbodza ndinakatazenge mako da kukokotedza kuti mheno chirema chinorema chine chiremerera, asi ndati pamwe wangu ndaramba ndati Satani auwini. Satani buda mulife yasecolors nemukadzi wake. Satani usade kuita zvawakaita soja love. Satani ndinokupisa nemadhimoni ako. Usekuwana sei ndati baba nemuzita raJesu batanidzai mabhanditi nebhebhi rake handiti. Amen.